Muri Zimbabwe muri rudadiso ndinogara ndichitaura izvozvo dziri nguva dzose. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Kusangana kwatiri kuita pachirongwa chenyu, chirongwa chamunodisisa another level. Ndakakuudzai kuti tinoita tichikwira manera, tichikwira makata. Nhasi ndofunga maonera muri kuita matoona kuti ndiri pa level ripi. It's another level. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Tiri pane rimwe level. Tisateta tanga kutaura nemwenzi wedu anhasi munondiziva maitiro atinoita. Tinoda kuti vamboti turu, asi nhasi ndafamba ndina Chihera naTando, vese vanotaura Ndebele. Saka ndakutokumbira baba vatange nekambo keNdebele kuitira kuti vamwe vangu ava vakwanise kunge vachipinda muinterview. Siyabonga baba, sifuna umusa wakho Jehova, silondoloze baba yebo, haleluya kwela Jehova. Siyabonga baba, siyabonga oh Jesu, siyabonga baba, siyabonga Jesu. Siyakubonga baba, sifuna umusa wakho Jehova, silondoloze baba yebo, haleluya kwela Jehova. Siyabonga oh baba, siyabonga Jesu, siyabonga baba, siyabonga oh Jesu, silondoloze baba yebo, haleluya kwela Jehova. Munoziva kuti pane dzimwe nziyo dzekuti kana kachiimbwa so unonzwa kana kuda kuchema. Asi ukabvunzwa kuti uda kuchemerei, hapana. Chinenge chabata moyo. Pakutoda kapfupa kuti warowa here, handina. Manje uri kuchemei. Right, muri Zimbabwe ndiko kusangana kwatiri kuita muchirongwa chanhasi. Tina baba mechanic Manyeruke. Sezvamunoziva imimi tanga tine vemabhatyi, baba mahendere. Nhasi hatina vemabhatyi. Tiri kuda kumbotera nawo musambo wegospel. Titaure navo tinzwe kuti zviri kufamba sei muindustry imomo. Makorokoto, ndiwo makorokoto, makorokoto, ndiwo makorokoto, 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 maita zvakanaka, maita zvakanaka. Makorokoto, ndiwo makorokoto, makorokoto, oh yeah yeah, makorokoto, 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 makorokoto. Ndinoda pamunoti ayayaya. Kamba kambo kaingoimbwa pamichato, pane vanenge vaita zvakanaka, graduation ceremonies vaya zvaimbwa, chimbo chichaimbwa zvakanyanya. Mascripture yenyeni ndo mandakanyanya kuchiwanira imomo, nokuda kwokuti taishanda nevescripture yenyeni zvakanyanya, zvokuti ndinotozikanwa kumaNekaland kudarika kuno kwangu, nokuda kwokuti ndo kwataitambira zvikuru nescripture yenyeni. Saka ndo kwandakazviwanira ikoko, ndichipa ndangochitora chimbo ndibva ndati makorokoto
ngaanzwikewo paredhiyo so that vanhu vopota vachiti vakanzwa vanoti uyai mutiimbire murimi chaizvo. Ndo kwazvakazoenda. Inini pandaikanzwa ndaifungidzira kuti hamuna kutokanzwawo asi ndima kakanyora. Zvinoita dzimbo especially dzimbo dzakaimbwa kare nevanhu vakudhara zvisati zvanyanya kuve zvemarecordings and the like, vanhu vaingoimba dzimbo dzavo, but isusu vemagitare tazouya manje unonzwa kuti chimbo chakanaka ndikaisa gitare vanhu vanoteerera musambo wakanaka. Right. Ndaibayira padumbu. Tanga yenyu nekuzvizisa kumhuri yeZimbabwe uyezve toda kuti tinyatsoziva kuti anonzi mechanic Manyeruke ndiani. Right. Vanhu veZimbabwe ndofunga ndine kutaura kwandinongoita nguva zhinji ndichingotaura kuti indinonzi mechanic Joseph Manyeruke. Ndakazvarwa kuMidlands kuGweru, dunhu redu riro kwaChiundura ndo kwandakaberekwa. Asi original baba vedu vakaberekwa kwaGutu panonzi paMupandawana mumaraini iyayo, ndo kwavakabva baba vedu vachizotamawo kuya kwaChiundura kwatakazoberekerwawo isusu. Isu tiri vaira zhou vana Samanyanga. Wazviona vamwe vanoti Mukotami. Tinongotaurwa pakasiyana. Vazungu vedande. Vazungu vedande. Ndo kumusha kwana sekuru vedu iko kudande ikoko. Nokuda kwehondo dzakanga dzichiri kuwanguva iyoyo, vakazotama vakuenda kwose kunana nharira uku vachizonopinda Magutu. So tiri vaira zvo. Ini ndakaberekwa musi wa 16 August 1942. Kureva kuti ndina mazuva chose. Akati kuti wokuti kana vanhu vakandiona vanofunga kuti vaona mukomana asi ndadya maKrismasi ati wande. Muchikuredza kuti muchiri kamupana cheko. Wazviona ka. Chinoitika ndechekuti ndogara vanhu mazuva ese kuti Jesu wakauya hapana chokuchemberera. Zviise munzvimbo yeumwari, unyarevo mukufamba, uzvideredze mukurarama, kuitira kuti vanokuona vaone munhu chaiye, vasavone munhu wavanoti, nokuti hapana asina chirerwa. Unogona kureverwa usina chawaita, asi iwe pachako edza kuti uve munhu anongove munhu somunhu, kuitira kuti vanokuona chero vakareva zvavanoreva vareve pasina, nokuti iwe unenge uchiziva iwe, nokuti iwe ndiwe, ini ndini. Wazviona ka. Ndaigara ndichiudza vanhu kuti kuprimary takadzidza isu kuti ini ndini, iwe ndiwe, ini ndini Farai, iwe ndiwe Farisai, zvichiratidza kusiyana kwedu vanhu. Izvozvo zvinokosha chose. So ndo maberekerwo andakaitwa, ndokubva ndazotinda kufunda sub A ku St Patrick's Mission yamunoti grade 1. St Patrick's Mission is an Anglican school. Saka munoziva zvikoro zvemamission, hamungopindi chikoro musina kumbotanga maimba chimbo. Taive nechimbo chataimba chaiti inkosi vonu muzviriri something. Handichanyatsochitondera but taimba chimbo ichocho paassembly paya. Konamatwa chakazondifadza rimwe gore ndechekuti ndakazoti ndiri kune chimwe chikoro kwandakazonopedzisira kwandakazonoita standard 1 yangu kulowa Gwero kuVhungu Council School. Pakakumbirwa mwana wechikoro kuti anamate. Handizvi kuti ticha vakanga vamuona sei, aipinda Savada. Akanamata zvakandibata, saka ndikafunga kuti kunamata chinhu chakanaka, nevana vaduku vese tinogona kunamata. Although taipinda zvedu Anglican yedu nokuda kwavabereki, asi ndakabatikana chose nokuda kwokuti akanamata munamato muhombe. Kuimba ndokubva kwangove chinhu chakapinda mandiri. Kubva ipapo, of course, mukoma wangu airidza gitare, mukoma wangu Jewel airidza gitare, aenda kumakonzati achinoridza, but akanga asingadi kuti ndibate gitare. Aiti kana abva kukonzati gitare rasviba nedust, nekuti mune muchitambuka ka, oti inda unocleana gitare rangu. Ini pakunoribvisa dust riyai
ndaibata bata wakudzidzira handina akambondiudza kuti bata wakadai ndaingotarisa kubata kwake kusvikira ndagona. So munokuruma ndinokuruma chaizvo. Ayo zvinofadza zvikuru. Ndanzwa pamati munobva Lower Gweru ndizvo? Isu kwene ndokwachiundura, but takazonogara kuLower Gweru nokuda kwebaba mudiki vakanga vaita purazi ikoko. Saka nokuda kwokuti vaive vakuwashanyira nababa vangu vakaroora vanhu vamwe chete vakavasheedza kuti baba vangu vaigona kurima chose. Waitofungidzira kuti zvimwe vakaita mudhumeni vaigona chaizvo kurima. Saka vakasheedzwa nababa munini vatenga purazi vakati chiuya kuno tigare tese tirime tiri pamwe chete. So ikoko ndokwakazononyanya chindevere changu manje. Nokuti kana kuSt Patrick's kwacho tichidzidza sabei taidzidza chindevere kwachiundura kwacho ikoko. Taidzidza. Pane dzimwe nziyo dzamakarekodha nendevere here? Andina dzakawanda, but of course makorasi neimwe inoti siyakubonga baba, sifuna umusa wako Jehova, silondoloze baba yebo, haleluya twela Jehova. Ndo chimbo andinda kuti mutombo yakadinza ndakafunga kampika. Ndichakuridzira next time because ndo kwakanyanya chindevere changu nokuda kwokuti taingokuruma nokuti vanhu variko mandevere. So nokuda kwokuti tinobva kuMidlands, vana Shurugwe, like Zvishavane tichidzika kwedu kunoko. Naiko kwana Maranda kunobva Matavire kuya vanhu vanotaura ndevele. Kana iye musikana uita ndosmart ndiwo ikoko kugweru. Anditika saka ivavo vanhu vokumusha kwedu kwatakazokurira zvedu kunyange tichibva kwakutu. Paya mati maiba gitare muchinokliniswa ka ndobva matanga kuchiridza ndopatoti ndopamakatangira? Ndopandakatangira ipapo. Ndokuti ndaingozva zvichinakidza. Of course zvimabhanchu taizvibatawo nokuti taiona vachienda kukonza vakabata gitare. Iwo wofunga kuti vamwe vangu ndakamboona vakabata kabhanchu kane tambo imwe chete. Rega ndiitewo. Saka zvakabvira kumagaba ikoko ndokwazvakabvira. Razouya gitare mumusha medu nomukoma wangu uyu ndoma ndakati saka waingoti kana kati tora chijira unopukuta gitare rangu ndoenda zvangu kuseri kwedanga kana kuseri kwedura uko ndonogara ikoko ndichikurira zvakanaka kwakutodzidzira. Saka zvichireva kuti zvokuridza hazvina kutangira pamuri kaizvi kumhuri kwenyu? Hazvina kutangira pandiri. Zvakatangira kumadzikoma angu. Ndine umwe mukoma wangu ainzi Naison Sibangani wenumber 4 mumba medu. Airidzawo futi asi iye akanga asina chimbo. Chimbo chaive nacho aingoti mene maridziro aiita gitare rake aingoti piro yadya piro yainzi piro yadya iyi. Kudhara kana tichitsvetsa vasikana muno vanoflosha vanoita yavanoti flosheni hamene kuti yavanoruka madhoiri kana kumenda pillowcase. Saka vairatidzana kuti yangu yabva kumusikana wangu ndeiyi. Saka iye waizoti piro yadya kureva kuti yake yaita namba 1 kudarika dzevangu. Wazvona ka? So yeah. Ndo mamirira zvakanga hazvina kutangira pandiri zvokuridza gitare kureva kuti zviri mumhuri. Ivo baba angu chaivo munhu aimba dzimbo dzemhande. Vaimba mhande chaizvo nokuti vaive nehuro yaiti vakaimba anonzi mapuwe. Wainzwa kuti pane murume ari kuimba umu. Nokuti kana vakasvika pajakwara vaimba chaizvo vanhu vachipura zviyo makore okupura iyayo tichikuravo isu. Ndo matakadzidzira kuti akurimwa kunonzai. So vaiimba zvikuru kureva kuti hazvina kutangira patiri vana. Right, saka imimi kuti muchizonyasoti mapinda palimelight ndirini uyezve first recording yenyu kambo kapi? First recording yangu of course ndi mwana muparadzi achizoteerwa ndipevo rudoso rwaPeter.
wazona ka kuti ndizove mukuvhenekerwa kwandakaitwa uku chikonzero ndechekuti kuchechi kana uchienda kunoimbwa dzimbo izvozvo ndo zvakazondipa chivheneko chokuti uneko unofanira kuinda ende unofanira kuve nedivi raunoti kana uchiimba uve nedivi raunokudza naro Mwari kuti iwewe une chipo chaukapona Mwari. So izvozvo ndiko zvakandikonzera kuti ndive muchivheneko ichi. Kuenda kwenyu kuchechi makatanga makura here kana kuti makatanga muri mudiki uyezve title yekuti baba mechanic Manyeruke toziva kuti vese ndivana baba vanhu kuna na Macheso chehambodzi baba Macheso anenge achinzi Alec Macheso sei imi makawana title yekunzi baba mechanic Manyeruke? Ini ndinofunga kuti chikonzero chakasaka kuti ndinzi baba ndimi vanhu vekuzvibhisi makazvitanga nokuti pandakatanga kuimba ndakaimba dzimbo dzavakati dzinoropafadza saka nokudaro ndaroora nokuti of course ndakazobudirira hangu ndaroora ipapo ndo pakabva kunzi baba nokuti vakaita zvinhu zvinoropafadza vanhu kureva kuti vane chimiro choubaba ndinofunga kuti ndo zvakafungwa navanhu vekuzbc nokuti vakatanga kundiridza chaipo of course ndaimbonzi mukoma mumashure ndobva ndanzi baba Manyeruke. Chimwe chinhu chinokonzera izvozvo kunzi baba inyaya yokuzvibata naramararamiro akangonakawo kuti kana uchirarama unofanira kurarama somunhu akabva kuvanhu. Vanhu vanokuti baba vachitarisa chimiro chako nemararamiro ako. Saka nziyo dzenyu munodzinyora sei? Tanzwa mambotaura kuti sekayaka yamaingo kanzwa kachingoimbwa uko mukatirekedza tikarekodhi. Dzimwe nziyo dzenyu munodzinyora sei? Dzimwe dzimbo dzangu ndinonyora nokuda kweshoko raMwari rinenge rataurwa. Fana nechimbo chandinoimba chokuti anosimudza marombe kubva muguruva. Chimbo chandakanyora nokuda kwoumwe akaparidza nokuda kwepfuma achibva avhura shoko raMwari chapter yaakavhura inotaura pamusoro pokuti Mwari bvisa vanhu muguruva vachivaindisa kunzvimbo kwakanaka. Ndichizouya vhesi yandakanyora kuti anondigadzirira tafura pamberi pavadzivisi vangu. Iyoyo inyaya inozikanwa navanhu vakawanda zvikuru vanoverenga shoko raMwari. Zvichireva izvo kuti ndo manyorero andinoita dzimbo dzangu okuti kana shoko rikataurwa for instance madimoni legion avakandifungisa parafini patakamboita kadhirama kake naparafini vanhu vanokurumidza zvavo kuconcluda kuti kana ukaimba nomunhu avasingaoni kuchechi vanofunga kuti waheduka. Ndogara ndichidzidzisa vanhu izvozvo kuti ukandiona ndiri pakati pana Alec Macheso chero mukaziva kuti Alec Macheso haaende kuchechi hazvisi kureva kuti haasi munamati ane kunamata kwake nokuti umwe neumwe ane maridzo yake. So izvozvo zvinofanira kuzikanwa nevanhu. Vanhu vakanga vakungoti wazodarirei nokuda kwaparafini. Nokuti kana munhu ane kwaakapiwa naMwari kuchipo chake achitsvaga vanobatsirana naye isu tiri kutendeutsa vanhu. Zvakanaka futi izvozvo nokuti kana akaswedera padhuze neni dai takaramba tiri tese mwemusi who knows iye nhasi mwemusi ungadi ari prophet somebody hapana anoziva. So ndo saka uchiona kuti tinoramba tiri kushoko raMwari saizvozvo. Muri eZimbabwe tirimo muchirongwa another level. Nhasi uno sekutaura kwatamboita tina baba mechanic Manyeruke. Ndazonzwa rimwe zita ranasina kuziva, Mechanic Joseph Manyeruke. Ndova tinavo
muzuva ranhasi. Regai timbonwira mvura zvishomanana, ndichavakumbira kuti vandiimbire kambo kandodisisa kudarika timbotwawo twese kekuti ndakatarisa mudenga makore mazhinji achifamba. Makore chaiwo anofamba chaizvo kuti unoona achinyatsoenda. But pane akanzwa gore, noise yegore kunze kwemhepo. Mhepo chete ndiyo inoti vhuu ichienda, ndiyo yamunonzwa. But makore ari kumusoro uku anenge akanyarara kuti zero. Vanokwira ndege vanozva kuti makore anofema, nokuti kana mukapinda nendege mukati megore inozungusika, kureva kuti naivo vanofema asi haana noise, anenge akanyarara. Daiti ndazorora mambo, daiti ndazorora hapo, daiti ndazorora unoyera, daiti ndazorora mambo, daiti ndazorora iyo, daiti ndazorora kuti unoyera. Ndakatarisa mudenga ndikaona makore mazhinji achifamba, kune runyararo, runyararo ropanga. Ndakatarisa mudenga ndikaona makore mazhinji achifamba, kune runyararo, runyararo redenga. Nyangwe wakafa muno muneza, ndiwe washaisa rugare, zvamati wazorora, famba norugare. Kambo kanobata. Ini ndinovimba kuti dzimwe nguva imimi vaimbi pamunoimba munenge muchingoimba sekuimba, asi hamuzozoti mabatiro atinoitwa nenziyo dzenyu idzi akasiyana namune muchifungira. Ndosaka muchiona kuti iwe unonyora dzimbo dzinofanira kubata moyo wako, iwe unoimba wacho. Ndakatarisa ndikaona kuti vanhu vazhinji panguva yatakanga titi kana ukaburisa chimbo chako chikaridzwa paZBC unofara chaizvo kuti charidzwa. But charevei kuvanhu? Izvozvo zvinokosha, nokuti umwe neumwe ane maridzo yake, sokutaura kwandaita kuya kuti chero anoimba ukateerera Thomas Mapfumo achiimba dzimbo dzake, une mamwe mazwi waunobata kuti iri zwi iri randibatsira pakuti ndinofanira kufamba ndakadai. Handiti mazviona? Kuno mukomana ainzi John Chibadura aimba dzimbo dzokukomplaina kumadzitezvara, mwana wenyu wadhura $5,000 kurora. Hati wazviona ka? Aiudza vanhu kuti kana vachiita zvinhu zvavo ngavaonewo kuti tinoomerwa isu vakuwasha, kuti kana ndorora mwana wake ndikanzi 5,000 ina apa ndenditaura nguva idzo taitambira £1.10 ka $3 zvichireva kuti yaive mari shoma isingakwani kuroora mukadzi, but waichajwa nokuda kwokuti vanhu vakanga vane mombe dzavo, zvokuti chero mukanzi mombe 10 baba vanenge vanadzo mudanga, chero dzikange dziri 12 vanogona kubvisa 8 dzoenda kunokuroorera, dzimwewo zotsvakawo iwoga. Havana basa kuti danga rinosara risina chinhu, vanoda kuti mwana aite musha. Handi wazviona ka? So izvozvo zvinokosha kana uchinyora chimbo chinofanira kuve nechachinoreva kuvanhu, especially iti tinoimba dzimbo dzokuparidza nokuimba. Vanhu vanofanira kukomborerwa, kwete kunakidzwa but kukomborerwa. Handi wazviona ka? Kwoitawo kunakirwawo nokukomborerwa ikoko zvinobvumirwa futi izvozvo. Pane pamusina kuzonyasonditsanangurira. Imi munopinda Salvation Army ndizvo? Ndizvozvo. Makatanga kupinda muri mwana mudiki, makazvarwa muSalvation Army here kana kuti makazomeka decision yenyu yekuti iyi ndo chechi yandoda? Ini ndakazvarwa tikawana Apostolic Faith Mission iri paMuchapedu, ichiri kunziwa kwaKuruga, nokuti chechi iso kuziva kwandinozviita nokunzwa kwandakaita yakabva nokuSouth Africa. Saka kuSouth Africa kwaitongwa nowainzi Kuruga.
handitika saka yakanzi Apostolic Faith Mission yokwaKuruga ndo chechi yakanga iri musha medu. Tazogara takuenda kuchikoro takaenda ku Anglican school. Iyoyo ndio chechi yaipindwa navabereki vedu. Ndazove muno muHarare inini manje kuma 1960s. Ndakanga ndiri kuBorodale. kuBorodale yaive nzvimbo yevachena chete. Nevashomane nevatema kuti waiti kana ukanzwa kuti munhu mutema tenga imba apa. Munotoenda muchinoona isu magarden boy taita tichinoona kuti ishuwa here kuti panogara munhu mutema. Andi wazviona ka? Ehe. Tainyasonzwa kuti yezvino pano but nokuda kufamba kwenguva magariro andakaita ikoko akandidzidzisa chinhu chikuru. Ndakaenda paina Matra Salvation Army. Kana muchiziva panonzi Pink House paitengeswa zvinhu zvevanhu vakanga vakutama muno kunyanya varungu. Vakutama nguva yema independence yedu aya. Pano mutondo uripo. Mutondo chaiyo kwete musasa. Ndo paipindira Salvation Army. Rimweni zuva ndatenga bhasikoro rangu ndakaenda kutafara ndanzwa kuti kune bhawa ravhurwa. Ndikaenda ikoko kuda kunodzidzira doro nokuti ndatenga bhasikoro. Ausati wamboona zvakadaro. Saka ndasvika kutafara handina kumwa doro rakawanda, ndakangodzuta nokuti ndakagara ndisinganzwi kuda doro. Asi ndakaona ndakuita kadzungu like. Ndobva ndachovha bhasikoro rangu ndokudzokera. Ndasvika pane chimwe chikoro chiri kudhuze nokuBorodale ikoko primary school. Ndakasangana nomunhu akapfeka uniform yeSalvation Army. Vainzi Baba Bomba vanobva kumaramba pfungwa uku. Baba. Vakativo ndikavabvunza ndikati chechi yenyu inopindirwa papi? Of course iriko kumusha kwedu Salvation Army. Chechi yenyu inopindirwa pabana apa. Ndikati munopinda nguva izvikanzi tinopinda kuma 1:30 2 o'clock tichitira kuti vanoshanda mumagarden nemakuki vanenge vareleaswa nguva idzodzo vakugona kuenda kuchechi. Ndio ndikati ndoda kuuya ikoko. Ndo kutendeukira kwandakaita kuSalvation Army 1969 if not 72 1972 ndo kubva ndatendeukira muSalvation Army. Ndatendeukira muSalvation Army ndakaenda kwavaita yavaiti Christmas festival yavaiunganidza zvipo zvokunopa vanhu kuchipatara nokujere. Salvation Army yakandiimpresa zvikuru. Tasvika kwataiitira izvozvo kuStoddart Hall ndokwavakaita kuchitsere ndokwavaiitira festival yavo ndopavakaitira zuva randakaenda ikoko. Ndikawana mabhoso achiridzwa aikona kutaura ndokubva ndaona vakomana vanenge navaFriday the late Mbirimi vachiridza magitari muchechi. Ndikati wazviona ka izvi ndo zvandoda ka izvi. Ndokubva ndanzwa kugaramo muSalvation Army kusvikira nhasi. Pamataura apa pane nhau yamabva madena zvakare. Tanzwa kuti makamboita garden boy. Ndakaita garden boy kwamakore akati kuti chose. Kureva kuti kuona kwangu Harare muno ndakanga ndiri garden boy. Ndatorwa nevachena kubva kuGweru tikauya tikagara mpaka Meadowlands kudhuze nekuEpworth uko panamba 8 Greenfield Road. Ndio pandakatanga kuita gardener ipapo. Varungu ivava vachizotama vachienda kuRodsfield. Ndichibva ndanoshanda navo ipapo. Ndobva ndaregedza basa iro ndobva ndadzokera kumusha. Mukoma wangu aisenza paHanders Road pane imwe plaza ipapo. Ndobva ndasvikogara ipapo pamukoma wangu. Ndokumujoina avo pafamu ipapo. Handina kugara nguva refu ndaingonzwa zvichiti ndofana kusenza kutaura. Ndopaive nepfungwa dzangu. Saka tikati pafamu ipapo mainge maakushanda futi here kana kuti makangogara chete? Ndakangu ndakushanda. Ndakangoshanda mwedzi mishomanene. Ndobva ndati ndofana kudzokera kuHarare. Ndobva ndaenda paHanders Road pastation. Ndokuonekwa nemurungu station foreman akanga aripo. Akati iye unoda basa here? Ndikati ndinorida. Zvikanzi wakamboshanda mugarden? Ndikati mbichana. Zvikanzi ndoda kukutora kuenda newe kuHarare. Asi pari zvino tombogara tese pano paHanders Road. Ndiri kurelifa vamwe vakaenda kulive. Ndiri pano. Saka tombogara tese panapa. Kumba kwako ndekupi ndokubva ndamuudza.
ndobva taenda tese kunoona mukoma wangu munin'ina wako ndamutora ndobva ndauya muRhodsville ndichisenzera mungezi aishanda muRailways ndikagara naye ndikakwira chitima ichi zvakanyanyisa nokuda kwake murungu ndikatenderera kwese kwainda chinonzi chitima kana goods ndaigona kuti kana kusina chitima chinoenda kuti chienda kunosenza naye achienda kubasa ndaigara kunogara gadhi uya anenge ari kumashure mugoods train ndakadaro saizvozvo ndikazodzoka futi ndikasenza ikoko kuBorodale kuvainona ndikasenza ndiri garden boy kwamakore akati kuti kuvachena vandakasenzera ikoko vanove ndivo vakandidzidzisa kunonzi kupfeka hembe zvakanaka varungu ivavo ndakavada zvikuru nokuti vakandidzidzisa kuchena ndosaka muchiona ndakadai kupfeka kusingori kupfeka pane pazvakabva so ndakaita garden boy kwenguva yakareba chose handinyari kutaura izvi nokuda kwokuti ndo kwandakabva ndo matangiro aita mabasa kudhara ndobva ndazotorwawo nomwe murungu ainzi dhodha aita zveprospecting Anglo American ine department reprospecting ndo ravaitsvaga maminerals musango saka ndobva ndatorwa naivavo vaive padhuze pamali tiles opposite mali tiles ndo paive neAnglo American Prospecting Ventures tikaenda musango tikanogara kuuzumba ndo kwatakazosangana nevakomana vakuoperate hondo yatanga manje ndobva tabviswa ikoko zvikanzi chibvai kunoko tiri kushanda ndakaona nevandaizivana navo vakatiza vachibva kutafara vachienda kuhondo so ndakanzwa atikana chose kuti yakureva kuti kana tabva pano kana hondo yatanga kureva kuti ndakudzokera futi kumusha handichasenza but zvaive nezvazvaireva so ndo mashandiro andakaita oupenyu hwangu manditaura nawo yandinakidze kuti makati dzvutei doro mbichana mubva makunzwa dzungu mukukura kwenyu makambo zvinhu zvakaita sekunwa doro izvozvo pane pamakazombozviedza here vanoputa mbanje munhu uzosiya pane here zvamakambopindana nazvo zvakadaro iyayo mazuva acho andakasangana nababa bombava ndichibvunza kwaipindirwa chechi yeSalvation Army ndakazombodzokera kunoti dzutei but chakaitika ndechekuti ndakarwara nomusoro wakaita 2 weeks uchirwadza ndikaenda kuGomo kuhospital ndikatariswa nemadoctors so ndakanzwa kuti saka ndatorega kaini ndobva ndatongoona kuti kurega kuri right nokuti ndaizofa nechirwere chokuzvipa tichitarisa Zimbabwe music pari nhasi ndezvipi zvamungade kuti taura pamusoro pevaimbi variko mazuva ano tichienzanisa nevaimbi variko vaiveko kare asi tisati tapinda pamubvunzo iwoyo musati matanga kuridza imimi ndevapi vamwe vaimbi vamaiyemura vaimbi vandaiyemura although vakanga vasingaiti dzimbo dzechitendero kuno muchinda ainzi Savelo Mate aimba ari kuBurwayo aimbopinda futi muchitima achiimba noumwe ainzi Christopher Zunidza wandakasangana naye mutrain ndichienda kuinyazura nomungezi wandataura uya tainogara pastation yekunyazura akandiridzira gitare achipiwa mari nevanhu ndaimufarira zvikuru ndo vanhu vandakafarira kozoti vakazenge vaveko vamwe ndakuteereravo dzimbo especially idzo dzegospel ndakanzwa murume ainzi not Jimmy Swaggart aripo aive best kuBritain akadonha nendege ndikamufunga ndichakutaurirai ndiye aimba This World Is Not My Home. I think you remember the person. I know this song. So iyeye ndakanzwa achindiropafadza chose nokuda kwokuti wakati
pasipano hausi musha wangu kutandara. Ndazoonawo zvaiitika mukati menyika. Ndakangoona kuti kutandara kwatiri kuita asi kuno kwatiri kuenda. Ndo vaimbi vandakayemuravo. Tazosvika manje mukuti isusu takuimbavo mazuva iyayo. Kwanga kune vanhu vaiti kana achimba handisi kuti yaive fashion here yokuti munhu waifanira kupfeka hembe dzinenge dzakabvaruka bvaruka kuti vanhu vatarise kwauri. Tino umwe ainzi Manyanyata airidza ari mugwerumu. Waita kana achiridza chimbo chake chokuti umanyanyata anenge achidhanza kudai nhembe dzake dzichitenderera. Saka vanhu vaifarira izvozvo. Ndo saka vanhu vaizofunga kuti kana ukaridza gitare unoita rombe. Havana kuziva kuti hausi urombe, entertainment. Inogori art. Handi wazviona ka. So tazoveko isu vamwevo takuuya zvishoma nezvishoma tichingodaro. Of course takave pamwe chete nana Jordan Chataika, vana Freedom Sengwayo, ndo vanhu vatakatangirana navo kuridza magitare. Tochizogaragarawo vabuya vakawanda vakuridza dzimbo dzavowo. Zvakawanda tozonzwa dzimbo dzakushambadzwa paredhiyo aridza zvakanaka aita number 1. Ndikati saka tasarira. Ndo patakazoramba manje takuridzawo tichienda mberi kusvika tarekodha. Takunorekodha especially kudivi rangu. Handina kuziva here kuti recording company iyi vakanga vasati vambonzwa here gospel song mukuproducer kwavo. Nokuti ndasvika ndichida kuti ndiridze, ndichida kurekodha, vakati unoridza zvako but hazvitengeseki. Handiri vazviona kana kuti vaireva business. Of course kana munhu achitaura zvinhu zvaanoita business rake haugoni kuve nechimwe chinhu chaunogona kutaura, but zvakazoitika ndezvokuti ndofunga vakataura muungano yavo. Chirungu chandakanzwa ndechokuti zvakanzi why don't you try him nedzimbo dzake idzodzo, zvichireva kuti vakaedza vakaona zvichifamba. Ndo pandakatangisa kuimba idzo dzakarizana ndichataura vana Mwana Muparadzi, vana Ndipewo Rudoso rwaPeter, zvichitozotevera vana Madhimoni, zvichitozotevera vana Josefa nomukadzi waPotifa, dzakawanda dzakadaro. Ko nhasi uno vaimbi variko vamunoyemurawo. Tisataenda kune vaimbi vanhasi uno, mune mwana kaanoimba? Mwana wangu anoimba akazvipasitara kuti gospel warrior. Seunononga? Handitombogoni kana kuziva kuti zvinoenda nokupi. Nokuti ndaibvunza kandikati ko chinonongwa chiiko naye mwanangu. Zvino ndakazoziva kuti zvine zvazvaireva. Takamubvunza tikati ko unenge uchinonge zvikanzi dzimwe dzimbo dzokungofadza vanhu. Dzepa panenge pakaungana vanhu vanodhakwa neva vanongove nezvinhu zvavo mafariro avo avanoita iye. Zvisina basa nereasoning. Wazviona. So ndofunga makambonzwa zvichinzi vamanyeruke vanenge vadzingatisa mwana wavo kuti aimba dzimbo dzisiri dzegospel. Unoziva kana muchirima munda munogona kurima munda umwe chete asi mbeu dzakasiyana. Munorima mesi namagejo kuda akafanana. Muchirima asi mbeu dzakadii dzakasiyana. Mwana ari music industry asi anoridza zvakasiyana nezvangu. Dai takaridza zvakafanana mungade makati rwisanisa. Unozwa kuti mwana akunda baba vakundwa nemwana. Zvinhu zvakafanana izvo. So ndakafara kuti wakaita zvinhu zvake. But very soon or later tichaburitsa chimbo chedu tiri pamwe chete somwana nababa. Muri kuzvinzwa muri yeZimbabwe. Takakuudzaiwani kuti isu tinobura dzinenge dzichipisa nyaya gospel warrior nababa mekaniki Manyeruke vachirova semhuri. Ndivazvona ka. Nokuti zvinoitika ndezvokuti kana muri mumhuri
musaite zvinhu zvokupikisana. Mwana chero akazvarwa, mwana zviya akazvarwa akaenda kuchikoro ane zvaanofunga kuzoita. Iwe somubereki unomupa yavanoti advice yokuti ko wanga wadii kudhiraivha ndege, iye kuti baba indoda kusunga taindoita mabharani. But muri weZimbabwe combination iyi ndikuona isina kumira zvakanaka. Itase unonongana ndipewo rudo serwapi. Munenge makuimba kuti chii? Tinotarisa dzimbo dzine mharidzo inoreva kuti tiri mhuri. Uye Mwari tinomuda nokuti iye pachaka anoenda futi kuchechi kwandinoenda ikoko. Mune musiri kumudzvanyira kuti auye kumusambo wenyama. Handimudzvanyiriri, but tinoimba zvinhu zvinoreva kukudza aidha vabereki kana kukudza Mwari pachako kana kukudza vanhu at large, vanhu pachavo kuvakudza kuti tinokuremekedzai nokuti muri hama dzedu. Zvinhu zvakafanana izvozvo. Nokuti tikave pachinhu chiri in particular, vanhu vanotibvisa kwatiri votiisa pachinhu ichocho. Tonge vanhu tinoreva kuti uyu haana kumira zvakanaka, uyu akamira zvakanaka. Handipazvoonaka. Ndakandoda kunzwa nhau yevaimbi vemazuva ano munoti kudini. Apa handicharefe kumwana wenyu aiwa, asi generally vaimbi variko mazuva ano. Nokuchinja kuri kuita zvinhu zvoupenyu, vana vedu vakapedzisira vakuita idzodzi dzamunoti sim dance hall nevamwevo, nokuti ini ndanga ndisingazi kuti kune vasikana vanogona kuimba dance hall. Handitika ndiri kureva kuti vaimbi variko nhasi vane kusarudza kwavakaita nekwavachiri kuita kwokuimba dzimbo dzeentertainment. Nokuti ukaimba uchitaura, uri kutaura nevanhu kuti ngavaite zvauri kureva. Handiti munonzwa kuti vakomana ava vanoimba dzimbo dzavanenge vachitaura. So vanenge vachiimba ngano yake inenge ichidzidzisa somehow kune zvavari kuda kuti zviende kuvanhu. Ini ndochigoti inini hatigoni kuvarambidza kuti vaite zvinhu izvozvo zvinofambira navo nemazero avo nezvavari kuda kuita. Ndo zvandakataura even kumwana wangu ndikati musave nemhaka nazvo nokuti ari kuimba zvezero rake. But chinhu chikuru pazvose, regai ningotaura zita romunhu mukomana wandakaimura kubva kumwana wangu chaiko, nokuti mwana wangu mukamutarisa mapfekero ake chaiwo, anopfeka zvinhu zviri well behaved, zvinomupa kuti anzi is a well behaved guy. Ndakaona munhu mukomana anonzi Toki. Toki vibes. Anopfeka nhumbi dzakanaka, uye anozvibata, mwana anokudza zvandakaimura. Ndanga ndinaye kuAmerica patakaenda manje last month. Achiitawo zvinhu zvake isuwo tiri kwedu. Ndikazoenda kushow yavo ndikanoona zvavakanga vachiita, ndikaona kuti munhu anoyemurika, anogamuchirika. Vana vese vanoimba nevanhu vese vanoimba mazuva ano ngavaite kuti vagamuchirwe nevanhu, vave vanhu vano rutsigiro rwokureva hunhu hwake, nokuti chinokosha pamunhu hunhu. Handimazvoonaka. Unogona kuita serengendu nokuda kwezvaunenge uchiita, nokuti hauna mabhireki okutaura. So munhu unofanira kuita mukanwa mune mabhireki, hadzisi mota dzega dzina mabhireki. Ukaona kuti kutaura kwako hakuchaite zvakanaka, unoona nokusateerera nyaya dzako kunenge kwakuita vanhu, woziva kuti hapana hazvina kumira zvakanaka. Izvozvo ndoda kuti vana vangu vazive izvozvo, kuti kana vachiimba vaimbe vachiziva kuti vachapinda muvanhu zvakare. Panhoroondo yenyu yemumhanzi mune here kambo kamunoti but apa ndaiiteiko, ndakaimba kuti chiiko apa, kamunoregreta kuti akaka kanga kasina musoro? Dzingavepo, but unoziva munhu kana achiimba anongoti chinhu changu chakanaka. Ndakaimba chimbo chandakati Jesu Yeza City, amen hallelujah, ichorus yakaimbwa nevanhu. Ndakazoti ndagara ndikati aiwaka, ina handifaniri kuimba makorasi kuwanza makorasi anoimbwa mumachechi umu, ndinofanira kunyora.
nokuti ukateerera chimbo changu chandinoridza chokuti anosimudza marombe kubva muguruva, unenge uchitarisa history yokwawakabva. Izvozvo zvinofanira kutariswa nemunhu mupenyu ari kufamba, nokuti unofanira kutarisa kwawakabva nokwauri kubva, kuitira kuti zvisakanganise upenyu hwako hwokuenda mberi nezvaunenge uchiita. Pakunyora kwenyu nziyo ndekapi kambo kamunoti hongu ndinonyora hangu nziyo but akaka handisi kuziva kuti ndakakanyora sei, this is my best song? Best song yangu pane dzimbo dzose dzandakaridza, masongs ari pana album yangu yakanzi ari mandiri, ndiJosefa nemukadzi waPotifa. Ichallenge hombe, chakandichallenge zvakanyanyisa chimbo ichocho nokuda kwokuti Potifa waive mambo handitika, Joseph ari muranda. Ndokunzi naPotifa, kii ndinokupa dzese dzepastoreroom nezvinhu zvese nekupa vanhu chokudya vashandi vangu pano, asi ndinokurambidza chete kuti usainde pamudzimai wangu. Nyaya iyo yakandisvika pamwoyo, ndikaona kuti vanhu unoziva vanhu vanoshereketa, tine nyaya dzakawanda dzatinonzwa musocial media. Mufundisi wazodai nomudzimai wokuchechi wakazodai. Ndikaona kuti Josefa akanga ari mufundisi muhombe, nokuti wakanzi naPotifa usabate mukadzi wangu. Mudzimai ndiye akazoita ruchiva rwomukomana akanga akanaka samare. Unoziva munhu kana akanaka fesiwo zvinongoyemurika. Asi wakati imi mambo wangu wakandipa key dzose pane zvinhu zvose zvepano panzvimbo yavo, asi wakandirambidza imimi nokuti muri mukadzi wake. Ndakabatikana chose, nokuti varume vazhinji anodana especially vanoda kudanana nevakadzi vavanhu anoti ndamuwachisa, ndoda kumuwachisa. Hapana kuwachisa kwaunenge uchiita, nokuti unenge uchikomita crime yakaipa zvikuru, nokuti mudzimai iproperty youmwe munhu. Isusu vanhu vorudzi rwedu tinofanira kuve kunyanya ini ndakazvipa kuti ndiri rudzi rwomunhu mutema, ndinofanira kunyara chete, kungonyara kuti handifaniri kungoita zvinhu zvakadai, nokuti kunze kwokunamata ndinofanira kungonyara nokuti ndiri munhu. Yakwana nguva iya muri yeZimbabwe apo tinenge tichitarisa mibvunzo yamunenge muchitumira imimi muchibvunza iwo baba mechanic Manyeruke. Chikamu ichi muri yeZimbabwe munozviziva WhatsApp group yedu iripo, tinogara tichitaura, tinokuudzai kuti nhasi tine muimbi nhingi, mobvunza mibvunzo yamunenge muchida kuziva kumuimbi iyeye. Nhasi tati tina baba mechanic Manyeruke. Saka mibvunzo yenyu ndiyo yatakutarisa pare zvino. Mubvunzo wokutanga uri kubva kuna mukoma Langton vari kuSouth Africa. Hanzi mubvunzo wangu abvunza mibvunzo inokwana kuita 4. Hanzi mubvunzo wangu wokutanga, baba makatanga zvekuimba mugore ripi and chii chakavapa inspiration yekuimba? Ndofunga ipapo matopindura kare munhaurirano yedu. Mubvunzo number 2, sei vakasarudza kuimba dzechitendero kwete sungura? Ndakasarudza kuimba dzechitendero nokuda kwokuti ndakave mutendi kubvira uduku hwangu. Izvozvo zvakandipa kuti ndipinde munyaya dzekuimba zveshoko raMwari. Mubvunzo wake wechitatu hanzi, how do you take music of your son Gaspi, which is very opposite of yours? Vaupindura kare, saka hapachisina nidhi ka. Hapana. Sei mazuva ano manyarara? Ndo mubvunzo wake wokupedzisira Langton ari kuSouth Africa. Handina kunyarara. Chinonetsa ndechekuti tikaburitsa tikapa kuvanhu, vakomana vomustreet vo vanotora votiita $4 for 2. Apa maroyalties tinenge tichiadawo kuti tipiwewo. Zvotipa kuti tinzongoti kana ndikaburitsa ndombonyarara, vanenge vachiidawo vanongoiwana direct kubva kwandiri, kana kuti izvozvo
azvitityise maningi nekuda kwokuti ukaiwana kwandiri ndikanzwa vaya kubudawo, well, it's another story, but ndiyo nyaya iri kusakisa kuti tiite setakanyarara. Ndinaro album rakanzi Mwari Taurai. Rinoimba rine dzimbo dzinoreva chirwere chatakasangana nacho ichi, nezvimwe zvokuti nechimwe chokuti Mwari mandisirei, nekuti vamwe vangu vakaenda kare indakasarira kuropafadzwa. Saka ndakuda ropafadzo yangu. Right, mubvunzo wabva zvakare kuSouth Africa kuna Dr. S. Matibe. Hanzi sei kusanzwika mazuva ano mudhara? Ndofunga ndo nawe yamabva mukutaura iyoyo mubvunzo wacho mumwe chete. Uyu ati anonzi wala bero zvinorevei ari kuSouth Africa. Hey, mibvunzo yekuSouth Africa yakawanda. Hanzi vamanyeruke vane bhendi here ravo original, because ndowanzwaona vaine masession musicians? Ndine bhendi rakakwana chose. Isu tinoimba tiri vanhu 5 vanosanganisira Jonathan Mugazi, Moses Gawaza, akaridza lead pana kutonga kwaRogamba. Anoridza lead yandinofarira iye. Vakomana vanoridza ivavo. Natamuka Marodza anoridza bass. Primo Tamuka, close friend of mine. Yeah, Tamuka Marodza anoridza bass rakanaka zvikuru. Na Primo Dzua ndiye anotiridzira madrums mazuvano, asi original wedu ndi Masimo ndiye anotiridzira madrums. Ndine band rakakwana chose. Mazvinzwa matoti yamura ipapo mubvunzo iwewe wangu atoti nzvengawo zvakare. Uyu mubvunzo rubva muno muZimbabwe kuno anonzi Minister Kazembe. Hanzi vamanyeruke vakazvarwa gore ripi, vakadzidza kuzvikoro zvipi, uye beside music ivo vanoita basa rei muupenyu, uye mhuri yavo yakakura sei? Ndofunga pamwe pacho mapindura chingopindura zvamusina kupindura. Zvandisina kupindura ndezvokuti mhuri yangu yakakura, vana vangu vese vapfumbamwe. Ndokukura kwakaita mhuri yangu. Gore ndataura rokuberekwa kwangu 16 August 1942. Ndisina kunoridza magitare, ndiri kumusha ndichirima. Ndakatangisawo kuita zvegardening, vadzimai vangu vanoita zvehukuwo, ende tichingobatsirana takadaro. Takazvivakira musha wedu watakati Harare kumusha. Saka vanoda kuti vhakachira tiri kwaChiundura kunonzi kuMasori, kuvillage 4 ndokwandinogara kuminda mirefu. Mombe dziriko, vanoda kuzodya nyama mukanzwa kuti ndakuritaya kubva mumusic industry. Ndokurayirai mombe kana dzikaita nhatu tinouraya todya. Ndiri pamberi panyaya dzenyama pakaba. Mubvunzo uri kutevera uri kubva kuna Valerie ndinovimba, anofanira kunge ari kuGermany. I'm not very sure about this. Code 49 hansi kuzwa kuti nyika ipi. Anonzi Valerie. Hanzi vanotora sei music yakasarudzwa nemwanakomana wavo Gaspi Warrior asingaimbe gospel? Ndofunga kana manga makateerera mubvunzo iwoyo wapindurwa. Queen Works. Hanzi vachaburitsa rini rimwe album plus pavana vavo ndiani ari kuteera mutsoka dzavo? Album rakatoveko rinonzi Mwari Taurai. Pavana vangu vanotevera mutsoka dzangu ndina Alexander anoteedzerana na Gaspi Warrior, mukuru kuna Gaspi, ndiye ari kuita gospel. Akaita album yake, it's unfortunate andina zita racho panapa, but akaita album rake rakanaka zvikuru. Akasanganisira music yake ine country, zvichireva kuti ndiyo Mwari kunditeera iye. Vana vangu vese, of course, masingers vese, nokuti vese vanoenda kuchechi, vese vana vangu hapana singaendi kuchechi. Zvakare vana vangu vese hapana asati aroora, vese vana madzimai nedzimba dzavo. Mane zvizukuru. Ikona kutaura hobo noubvururu. Ndizvo zvinodikanwa panguva yekuritaya yakaionekwa kutamba nevazukuru. Yes. Ngano dzichitaurwa. Pane nhau yatanga tisina ndofunga mibvunzo yakwana yatumirwa. Pane nhau yatisina kutaura, makamboitawo macollaborations here nevamwe vaimbi? Ndakaita makolabha akawanda chose, nazvino ndichiri kungoaita.
izvozvi ndino musikana anonzi Namatai Chinyerere ari kutoda kuti tishute video. Ndo vaya vamawana ndichiti ndoda kutumira mapictures, vari kuda mapictures. Ndakaita collab na Reverend Chivaviro, ndakaita collab na Mfana Magacha. Vakawanda vanhu vandakaita navo collab. Vamwe handisingagoni kudoma mazita avo. Nokuda kukanganwawo mazita avo. Vawanda. Pano umwe anonzi Apostle Jaji ari kuhwedza. Takabva kuita album yake izvozvi. Vari kufara vana chose kuti ndibasirane navo. Makolabho aripo akawanda chose. Ndiyo mibvunzo yatingatinayo zuva ranhasi mhuri yeZimbabwe. Angari mafaro edu mhuri yeZimbabwe kunge tichitandadzana nemi pachirongwa chatakuunzirai nhasi. Ndinovimba chakufadzai uyezve ndinovimba madzidza zvakawanda pamusoro pegamba renyu munyaya dzezvemimhanzi. Takatarisa zvakare mhando yemumhanzi wegospel yechitendero Baba Mechanic Manyeruke. Kubva kwandiri Andrew Neshamba, Opa Natando, tinoti ngatisangani zvakare muri yeZimbabwe mune dzimwe nyaya dziri kupisa dzatinenge chikupai dziri kuitika munyika yeZimbabwe, nyika yechizvarwa. Goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.